Vadikani tasvika muchikamu chechipiri tiri muchirongwa Mai Chisamba Show umo tiri kutarisa nyaya yemining, nyaya yezvicherwa. Pahurukuro yataita muchikamu chekutanga tiri kuona kuti hongu kune mutemo, kune zvinofanira kuitwa, asi pari kurakidza kunge pane kudimburirika kuripo. Zvinodimburirika seiko imimi muripo? Ndiri kuona tine hofisi chaidzo dzakamirira zvinhu izvozvo. Imbotibatsirai baba munoda wafa. Totenda Mai Chisamba, totenda mambo nemubvunzo wenyu. Chokwadi chaicho tine bhuku rinonzi Mines and Minerals Act. Rinotaura kuti kunobvumirwa kupega ndekupi, kwaunogona kuisa mine yako nepapi. Pamunda hapabvumirwe kuiswa mugodhi. Unless kana muridzi wemunda ati hanzi ini zvangu hapana chandiri kuwana panapa, ndiringori magore negore, itai zvenyu mugodhi mondichengetawo. Hakuna pane munda hapaiswe mugodhi, pane imba hapaiswe mugodhi. Asi munhu ndikaita sendinopinda pakati penyu, munhu iyeyu anenge asiri kudimbura mutemo here? Nekuti imi muri kuti mutemo hautendedze vanhu kuti vaende pamunda. Asi ini ndikaita makaro ndikati uyai pamunda pangu, hakusiriko kutanga here kudarikira? Registration certificate iyo inokanzurwa pakare. Munhu akadimbidzira zvakadaro zvokunopinda mumunda memunhu pasina kubvumirana. Ndizvozvo. Kana kuti ungotanga nekuti panapa ndakuita mugodhi. Unless kana watozopuwa tsamba yekuti ita, but tsamba iyo ngatiti ise kumusha kuna namambo. Kana yeye munhu acha anogona ane munda wake, kana afunga zvokuningirika anofanira kutoenda kuna namambo kuti ndoda kuningirika, ndaona kuti apa hapana chandiri kuwana. But ndikabatana nevanhu vari kuita zvemugodhi apa ndikaona cheuviri, haangoita ega. Ndizvozvo vamunoda wafa vari kunyatsotsana. Hatigone kungoti munda wangu hauchaita chakati, ngatiitei zvakati. Asi paongororo yatakaita netsvakiridzo takaona kune dzimwe nzvimbo dzakasiyana-siyana mukati menyika yedu mune mhuka dzesango maakucherwa. Izvozvo zvinenge zvambofamba sei imi muchiti hazvitendedzwe? Ndinogona kumboenda kuna baba Rwafa here mumbotibatsirawo, tichingogamanaka ndigouyewo kwamuri. Baba? Hongu idambudziko ratinosangana naro rinozopedzisira rava kumahofisi kwedu. Taakuita sevanotambisa bhora vaya vanonzi marefuri, uku ane munda wadyiwa kana kuti ane mhuka dziri kuparadzwa ari kurwisana nani neari kuda kuchera. Iroro idambudziko ratiri kusangana naro pano nepapo, rekuti zvaita zvakanaka dare rino iri ndofunga tichabata-bata kuti kana todzokera kumusha takuziya kuti tinonanga negwara ripi. Ndizvozvo tinokutendai nemashoko akadaro. Pakutarisa kwatakaita takanzwa kuti pane munhu anonzi Pega. Munhu wani uyu? Nekuti patakaedza kuti tinyatsobata takapedzisira nyaya yacho yakunge yanahwindika. Tikaenda parengi tichiita zvemakombiyuta, zvemakombi zvika, varidzi vemakombiyuta vanoti isa hatina hwindiso. Ava vawoti isa hatina hwindiso. Asi hwindi ari pari kushanda kapa. Pega munhu wani? Vamunoda wafa. Pega munhu anouya kuzodzidziswa kuMinistry of Mines kuti tinopega sei migodhi, ozotestwa, apedza kudzidziswa opuwa certificate. Munhu anozvimirira ega kana kuti tingati munhu wekumines here uyu, kana toti munhu wekunharaunda uku, munhu wekupi uyu? Munhu anozvimirira ega indogona kungoti nhasi ndoda kudzidzira kuita pega, ndopuwa mapepa acho ndokuerenga bhuku redu atoti Mines and Minerals Act kuti munhu anopega sei. Pane mitemo yandachitaura kuti pane nzvimbo dzausingabvumirwe nedzaunobvumirwa, unodzidziswa zvese, ozoenda unotestwa kuMinistry of Mines, opuwa certificate inonzi certificate of the registered approved prospector. Ndiye pega chaiyo. Vamwe vanongoti ane gwaro. Kana uyu munhu achida kupegerwa mugodhi wake anofanira kutoradzwa gwaro iroro. Akangopegerwa asina kuradzwa gwaro iroro achazorusa zvakawanda, nekuti kana atozounza mapepa ake kuMinistry of Mines achindoda kupega, mari dzake dzese dzaanenge atenga prospecting license nedze registration nedzaanenge azopa pega uya kuti anomuitira basa dzese dzinenge dzanyura. Saka munhu wese ada kupega ngaaone kuti munhu wacho ari registered here. Vamwe vakakanzurwa nekuti akatadza basa tinokanzura macertificate aya, hatingorega ainawo. Zvakafanana nelicense,
munhu ukatadza kudhiraivha license inotorwa. Saka vamwe vacho vakakanzirwa maningi avo kare kare, but vanenge vachiramba vachingoti ndiri pega, ini ndiri pega, vanhu vachichema nekuti mari yaenda. Ndizvo mashoko akanaka ataura nababa munoda wafa, mashoko echenjedzo kuti munhu anofanira kunge aine gwaro. Gwaro racho muchitoriona kuti riri kushanda, gwaro racho handizive kuti vanhu vedu vakawanda sei vachida kuita zvinhu zvokudimburira. Regai ndimboya kwamuri, mukwasha ndoziva kuti ndimami nechishaidzero, mungade kukurukura nesu. Vari kuda kuita zvekuchera ava dzimwe nguva havatori nguva yekunotsvaga kuti munhu andiri kushanda naye uyu ane mapepa akakwana here. Ongo. Saka ndofunga zvakakosha kuti munhu akuda kutanga kuita maini yake aende anotsvaga kumahofisi eMinistry of Mines. Ndizvo nekuema kuenda kuema kunonzwa kuti maconsultant ari registered anokwanisa kuita basa iri rezvema-environmental impact assessment iri ndevapi. Nekuti munogona kungosangana nemunhu anokuudza kuti inini ndiri registered asi pakuzoona kuti mapepa abudi. Saka vanhu vari kuda kuita zvemining vashandidzane nemaofisi aya eMinistry of Mines neema. Ndizvozvo ikurudziro yakanaka iyoyo, nokuti tiri kuona kuti kuri kurwiwa zvakanyanya, kuri kupokanwa zvakanyanya, nekuti hatisi kuteedzera gwara riri kutaurwa pano. Pano pari kutaurwa nhoroondo yakanaka yekuti tikafamba nayo zvisingabvumidzwa zvibvumidzwe, kwete kuti nokuti unozivana nangana, kana kuti nyika haingafambi kana kuti unozivana neni, kana kuti unozivana naningi, kana kuti unozivana nevakadai. Ndouya kwauri. Zvakanzi hakuna munhu anofana kuregister asati asvika kukanzo kana kurinyuwa license asati asvika kurural district council. Ndokutanga iyoyo, iwe takaunzwa patakadedzwa kuno. Tozoti isusu problem yatakusangana nayo uku ndeyekuti mudistrict moita problem iyoyo, conflict between ve-mining ne-agriculture. Kana problem yanetsa zvonzi ndayakwamudzviti indindonetswa manje. Chair meeting yandisina jurisdiction over kuMinistry of Mines. Kana kangoridzirwa phone, kana uchida kugara munzvimbo momoto nyarara, asi unochiona kuti pane problem. Saka isu munoti pabasa risiri redu vana DA ratisingakwanisi kusolva pamwe chete nemadzishe nekanzo dzedu. Ndizvo zvotibatsirei baba munoda wafa. Nekuti isusu pakutarisa kwatinoita, kana zvinhu zvine chimiro, kana zvinhu zvine nhoroondo, pakaitika kupotseka apa, vakuru vedu vanofanira kuti izvi zvakanganiswa. Vaita basa DA nemubvunzo wamabvunza. Zveshuwa muri kuita basa risiri renyu kunopresida over nyaya dzemines. Bhuku redu reMines and Minerals Act rinoti pane ningi chikamu chinotarisa kuti paita conflict between a farmer kana na miner. Zvinogadziswa na mining commissioner ataa kuti mazuano provincial mining director ndiye anofanira kunzwa nyaya idzodzo kana paita conflict, because anozonobudisa bhuku rake reMines and Minerals Act rotaridza kuti iwo wakanopega mumunda memunhu haufanira kunge uripo, saka chisimuka. Saka kazhinji vanhu vanenge vaida kunzvenga pamutemo chaiko kana vakuya kumaofisi kwenyu kuti vazogadziriswa nyaya dzisingafanira kugadzirwa ikoko. Ndizvozvo kozvoitwa sei? SeMinistry of Mines munodiniwo kuconsulta authorities pamunopa ma-special grants kuti pasazita ma-conflicts. Tatenda. Ndizvozvo vanenge vachidavidza mibvunzo yedu, vanoidavidza mibvunzo yedu kana tasvika muchikamu chinotevera. Ngatimboturai mafemo.